guys, for the people. Iwe nasi pano takutendai rufiki yedu iri kufamba zvakanaka. Tasarwa ne3 marata. Saka zvakaitika nevakomana vakati no. So totoita isusu. Tichi mazenga anenge auya porufiwa, mazenga anenge auya porufiwa ndozvikuitika. Uya kunoone mukati umwe vanoti tava papi. 17 minus 3. Tawana tine 14 marata atakadi atakawana. Sorry, pekutanga takawana 4. Takazoti 8, that's 12 plus 2 atakaya nawo. Apa munozviona manje mudenga mavakazodini mavakarufa. Ino ndo imba yavasikana yamuri kuona iyoyo yatopera, yakarufiwa ikapera, vakabva vatodzikira vakaita chidream feeling chavo. Saka now vakuda kutanga kuplasta muno umu. Ndo mavakutanga saka tikati ngavaplasta kana vakaplasta kana semende yacho ikakwana tochipinda pafloor. Saka tichiri ipapo zvakare kwatakuinda kwakumvura yacheka makumbo asi kogombera futi ndo nhau iripo uya kunokuoni zvakare. Tochipinda muno matoti manefati ndo inoyi yekwanefati imba inoyi anozviona yarufiwa yese yadayo. So basa radivi iro kunodiwa zenge rinovhara ipapo ne2 achatu akoza anoturikidzana. Saka 2 yekufranti ndofunga ne1 amene zvekuti vanomafambisa sei ipapo vanorufa ndo vanoziva. Saka ni ndo zvimo ino ndo room yanefati. Saka ndo ichapedzisirwa hamozviona. Then touya pano nenhau yekuti tiri kuti kwapera korova korufiwa. Sai takati kwapera kudaro chimbotanga kuplasta tichiona kuti zviri kufamba sei. Iri ndo ivhu ranzito type yacho inoplasta mukudzimba kuno kubhozi tatombodhileya nenhau yekuti tachauti titoriwana kopebva taratidzwa dambudziko riripo nderekuti mari yedu iyai yatikatatimbowana pekutanga tichakazomboexhausta zvikapera tikazoita futi mvura yatikazombobhadhara futi I think tikapesa kubhadhara mari mwezuro kuti lodhi rakauya iri izvozvizvi tine 100 rands yatinoowa munhu anotipa mvura uya pamwe pesa papamusinganzwi richitaura zvokuti mvura bhotsi atichingobhadhara chiri kuseri ikoko. Saka tine 100 rands yekumvura. Then mukomana wacho nakuita sei kundiunzira zvinhu kuti basa rifambe bhotsi adane almost 2 to 3 days tisingashandi. Yakunoku apa iri ramuri kuona iri ndore kusa mukati kuzadza mukati mese umu. Iri rako ndore kupesera right, uyu watopedza uyu. Kuti right now I think tikatasa mari yake tikabatanidza 100 plus apa panapa abaita tongoti 2 100 300 ne50 rands atichimuowa I think $20 ndo atinomuowa. Vanokwanisa kundibatsira tikwanise kubhadhara mukomana $20 yake ndiye angachitisupply mukomana from mvura yese yakashanda panapa tosupplywa nemukomana uyu neti atichazotoshandisa tikusupplywa nemukomana ngokuti kuplastering kunoda mvura ndo dambudzo ratasangana naro. Plastering tinoda mvura kwete mbijana. Then kuchida mvura kudero uyu watozomboya nhasi akati chizvizvinhu zvamura bhozi taatadhileyo nenyaya yekuti vanhu vakuinda kumaminda. Saka time yavazotanga yacho yanga yari ndau. Saka tavati bheta zvigare zviri panapa patinombopera zvimwe zvinhu vanoshandisa izvizvi. Then uyu mukomana uyu angashanda reiriri. Saka kuratoita 1 2 3 4 5 ndo number 6 here atitire 7 loads asose andipomba sera hamozviona manje. Saka ndo zvananga ndati atiitire tomowa futi $20 kura kuti right now tinoowa $40 20 yeuyo 20 yeuyo ndo zviripo right now. Saka ni vanokwanisa kundibatsira vaiva kuti tichimbobhadhira futi zvinhu zvacho zvadzoka zvondiwandira ngadei zvachiti vanhu vepanapa ngachindibatsira vacho baba vachoni zvaititira nyore but is nowhere to be found. Hamozviona isusu tiri kuno kunharaunda tikuziva kuti chichikuitika but at the end of the day toda kuti ndizinzwini. Saka ndichi ndakuda kuti chiplasta asi tichiri kunhau yekuplastering iyoyo yakuno tikakutotenda futi indachimbohwa musoro zuro wese takasora ndakavata ndaimbohwawo musoro nanga ndiri exhausted. Saka zvakazotoita kuti zvimwe zvinhu zvandaifanira kuti ndifambire ndakakonwa kufambira ndakazokwanisa kuzomuka nonga zuva rondovira ndopa ndakataka kuzokwanisa kuchinotaura nevanhu vengoro kuti ndokumbirota sei mumbondibatsirawo kuti zvinhu zvangu zvirekere. Iwe mira zvaiwe chamwari tiona kuti mvura hapadi mvura here apa
saka ni vazotikawirirana kuti vanouya nhasi ndopatikazovana uyo pari kufambawo ndichitaura nevanhu ndobva ndawana uyo zoti zvinhu zvedu zvimboita sekuti unganei hamaona kuti munhu unogwara basa romira hamozviona manje saka ni ndo nhau iripo asi toda kungotenda kuti mabhiridha edu ambokuona esai akabhadhariwa nemashemareni toda kuchitenda tinotenda mashamareni nekutibatsira kwamuri kuita papurogiramu yedu. Murambe makadaro nekutibhadhara kwamakaita, tozvitenda chaizvo. Ndatendamo. Totenda mashamarenzi nekutibetsera kwamuita. Tongoti dei Mwari wakawedzera pamwe matapu dzawo ipapo. Murambe makadaro. Sekuru Benzo, tinotenda nekutibetsera kwamuri kuita, nekutibhadhara kwamakaita, nekutipawo push kuti tiendere mberi nebasa. Tokutendai mashamareni. saka basa riri kufamba aiwaasosa richivhinza izvo sekuru Benzo. Ndo zvandakanyanya kuipfesa izvi. Saka tiri ipapo dambudzo raitika kunoko munhu wese ari kuti geji dzavo paplastering idzi vanoshandisa mabhara 1:4. Semende yedu isusu hani kuti kuziva pepe ndakagumira muzhira pakuti tirambe tichitenga masemende because yada kuti tikamboenda kumadoframe tikambobva tikamboenda kumadpc tikaenda kumabrickforce ndida kumboti at least imba ichisimuka ichiinda mudenga zvinombotibatsira tozondozviona zvinenge zvasarira mberi because right now as it stands zvakada kunzi mvura ikana vanhu vanokwanisa kuva vakavanda muno amozviona. Saka isusu tatamboti kuno vakomana ngatimboplasta room yevasikana inoi nokubva taiisa floor mukati umu. Saka mabhegi edu ndichitarisa zuro nemamwe achoni angangosarira ari kuratidza kuti tasarwa ne6 mabhegi. Handi ndizvo 6 exactly 6 or 5 5 right ndiro makavhura 6 right now ari umo. Right, 6 is ari kumba kwe 6 exactly. Saka total 6 ndizvozvo 6 mabhegi kuti 5 6 mabhegi asina kuvhukwa ndo atasagwa nawo. Ari kutarisira kuti agoplasta mukati medzimba dzese dzino nekushe nekuisa maflow andione zvichibuda uye nekuzvikutagwa nevanhu vekuno kuti type level raweri vanoita 1:4 andioni tichihwina hamozviona. Saka ndandamboti sezvo zvinhu zveduwo zvikuta zvichiti apo matiri kuda mazenge 3 asati akwana. Mazenge 3 aya tikamakwa gozi hazviiti kuti titange zvekudzoka kusemende sandadi ndavharisa kumadhoo. Ndo zvandakataura navakomana kuti kusemende dzedu tatina bosi tinosingoti 30 hatina kuzwisisa 30 purposely vodada kuti kumbofamba tozodzoka andozviona. Saka isusu tatiri pa24 kurova tatakasarwa ne6 mabhegi hatisina kuzongoramba tichikambenyera kuti mabhegi edu akwane 30 asi isu tichinzi 1:4 hatizozi kuti 6 acho tatisina kuzokambenera kuti akwane pamabhegi aye atinosingoita 30 boti tikagumira pa24 vatasiya zvakadero hamozviona. Ndakasiya maune kuitira kuti mudhuri mbofamba toona kuti togumira papi uye tasarwa nesemende yakawanda sei. Right now tine 6 mabhegi asara isu takuda kutanga plastering nerimwe divi roda kuzongotsikirikwa iro. Mozvonawo marumu edu makuru takaita ring beam imba yese kuti ati isimbe because kunoku kune mhepo uye kukamboita imwe mhepo yange yakasimba yakasimudza marata ndipo takati aiwa ngatiite kuti futi even building yedu isazoafecta tiite ring beam hamozviona. Saka ndo zvatakazviitirawo izvozvo zvakare. Saka ni tichaonawo kuti panoperera 6 bags dzatinadzo dzoperera tava papi tinenge tingodzoka kwamuri zvakare. Asi nonetheless toda kungokutendai nesupport yamuri kutipa tiri kuno kuBedbridge Chapiri. It's not easy vanhu vaMwari. It's not easy at all kubhadharirwa kuti mabhiridha awana kubhadhara awana kudi vakafara vanhu vavo zvamunovaona. Now izvozvizvi mazenge edu tangosarwa ne3 over 17. It's not easy zvakare handiti. Maona kuti tatowa mushedi mozviona manje mbichana tichinda. Saka uko vanhu vatichimirira mamwe 3 ayaya kuti timukwanise kumawana muno motombofanira kuti sei kuplastiwa mukati zvemawindo totombomira nekuti zvinhu zvakanyatsa kudzvanya munoiswa masaga hambozviona. Saka chakakosha raitinotimboti tombomuplasta nekuisa floor pasi asi tikazogomberwa zvachose
inoplaswa mukati kuzvesara isina kuplastiwa. Vanhu vanenge vasisinapo, vanenge vazama handiti. Saka ni maguru avapo ndine present yavandikapuwa ndoda kuzovapa zvakare. Saka zvakare chega ndidzoke ndichiti for the meantime I think kuti tisazokonfuzana ndozvandataura kukomana kuti zvachiti zvawanda ka1 kuti pavaiti sisi toda ivhure kuti hazi maback feeding type dzacho idzodzo handimona sezvakaitwa apa pakaiswa pakaramiwa pakaita sei ndo ranga richichekwa nemukomana zvose izvezvozvo ndorati $20 tikabva tikaenda varipo vakomana vacho nicha zvandakanakira vanhu vacho ndataura varipo vachizviwa nditi tikabva tati iro racho rokuplasta kuti vachitanga kuplasta papachitoita nhau kwete mbijana riri kuda futi $20 saka that's $40 ndafana kutaura navo kuti vandiitire kana vandiitira ndochigodi ndikaona nondibhadharira kuti uyu atindobhadharira uyu $20 yake yaafana kuita uyu $20 yake basa rofamba nditi saka total $40 yatiri ngoda kuti bhadhare vanhu vatisengera zvinhu izvozvi mvura asati atombotanga izvi ndinenge ndichingokuupdate yakuti ndasengerawo malodhi mangani ndasenga malodhi mangani chingotibatsirawo mashimana zvokwadi tichipedza tichibva kuno kuchabhili watagara tatova macitizen ekuno kuchabhili mweya woda kuindawo kumba vanhu vajesu ine mero mvura chaiyo chavakanakirawo vekumvura vanhu tinongokaukuleterana woyo vachivapa mari yavo mokaukuleterana woyo vachivapa mari yavo ndo zvavakanakira havana dambudzo hambozviona saka kubhadharwa chete ndokunenge kwangosara thingi maybe ndikangoona nondibatsira kunyanyanyanya kubhadhara malodzi wayo zvondibatsira nemazenge 3 asara that's $33 yatongosara kuti timazenge tipangovharwa totoziva kuti roofing tapedza tatotaura zveroofing case closed zvemadhoo tinozotaura zvemadhoo nekuzongotiwo semende dzinenge dzasara kana varipo vanenge vari willing kuti tikontinye nekuiplasta tinongoita hatisi kuramba isu tinotoda kutoshanda hambozviona zvikwanisiro chete ndo zvinenge zvizongotinetsa but anyway chega tonoti 6 mabhegi achoni asara pano anotisvitsa papi tatiri ngatitange nevasikana so that let's say tikazogomberwa vasikana vanosara murume yakanaka hambozviona asi shuviro yedu excuse me airi yekuti dzimba dzose dziplastike zvese nepamafudikusa maflow hazvina makanyangwe nefatane musikawa but ndo chachiri chishuviro chedu kuti zvokwatosekwawo here kuti makagara mwedzi muviri muno muchabhili mose yaimbaira afoi quarter to final hasizoiti saka ndo zviripo maiguru avapo vanda kumunda zvokuti dai vatobuda vatoonawo present yavo yavakapuwa uye vatotitenderawo ndo vanotitenderawo vana vaenda kuchikoro izvozvi hapana kana haripo saka tati hatingaregi futi kuita sei kuita vhidhiyo rachoni ndo zviripo tokutendai zvokwadi ngativatendi haisi nyore asandisi kuti nhasi tichagema ndini musekei tonombonotsvaga mboora munogara vakatibvuma kuti tengesera ne10 asi dai zvikachifamba vanoda kutipowo chikafu please ndibatewo zvakare kufudhi kokuku ndamboza ndandichingotenga ma20 kg machanzi matemba ndomboisawo broiler ndo zvandanga ndichimboitawo saka kana aripo futi vanoda kutibatsira nefudhu munondibata haisi problem zvinogona kundibatsirawo zvakare inini personally because sometimes ndinozombopota ndichipindawo mubudu mangu asi mbudu yainoguma yauremekwa hambozviona manje saka ndo zviripo mozivo kuti mhuri yangu yakakura about 7 or 8 2 4 5 andika plus 3 7 people vandiri kufidhawo panapa saka ni izvozvizvi puresha yacho inenge yakandifasa kwete mbichana saka ndizvozvo guys for the people hopefully chaona vatibatsirawo one anongoti nini changu ichi oti changu ichi oti changu ichi kunyanya mazengi tingoti zvipere pamazengi ndo pandiri kunyanya kuchema nepakubhadhara ivava vatitakurira zvinhu because hatisi kuziva kuti malodzi edu futi atichada mangani because vada kutanga vari testa vakatesta ndokuti zoti malodhi emapit center akudiwa mangani inkesi unogona kuona hani munhu anogona kuti ndinomabhadhara ese because isusu ndakuti 1 rand ilodhi its 50 rands hambozviona anenge ati ndine $5 yangu ndoda kuti contribute towards mariva zviri kutakugwa izvozvo mune matotibatsira hakuna inonzi mari shoma anati ndine $3 ndine $2 ndine $1 it's far much better zvichipera hambozviona tabva kure vasikana tanyara iko zvino hatingambonyariri apa vanhu vagosekwa here vanaruva kunzi ndosaka imba yenyu isina kupera hambozviona
Bye bye guys for the people.